Maswera sei muri Zimbabwe nhasi tiri kuno kushamba nzvimbo yacho muchanyatsoinzwisisa kuti inzvimbo panonzi ndepani. Nyaya yatiunza kuno idambudziko rawira mune imwewo mhuri kana kuti mhuri iri munzvimbo yandotova nezvayo. Nyaya iripo ndeyekuti vari kutemwa nematombo nemunhu wavasingaoni, vachirohwa zvakare mambama nemunhu wavasingaoni. Chinangwa chekuti tiburitse chirongwa ichi ndechekuti kana paine vanobatsira, kana paine vanoziva vanhu vanobatsira mhuri iyi yatambura vanhu vati aiwa regai tibude tichitsvagawo rubatsiro. Hazvisi zvekuti kana tichinge taburitsa kudai so vanhu motanga kukomenda kana kuseka. Chinangwa chikuru ndechekuti mhuri iyi ibatsirwe. Regai tinzwe kuti nyaya iyi yakatanga sei. Makadini baba? Makadini. Nzvimbo yatiri ine inonzi kunonzi kwani? Inonzi Red Dragon 24. Red Dragon 24. Ndiri kutaura nani? Na Peter John. Peter John. Mukoma, mungatitsanangurire kuti nyaya yekutemwa nematombo iyi yakatanga sei? Nyaya yekutemwa matombo yakatanga tichiita kuudzwa nevana. Takabva kumabasa kwataibva taiva kumanheru tichisvika pamba. Saka taisvika vanawo vatati kuti potemwa nematombo. Tichitovarambira kuti angakutemwa nematombo ndiani. Saka ini kuti ndizotanga kuzonyatsogutsikana ndakazogutsikana uri musi wechitatu ndichitobva kumusangano. Ndichisvika pamba ndakasvika dzekuma past 5. Ndichiona vana vakagara kumba kwangu nemadzimai angu. Ndichisvika pamba pepa ndakati kuzvivharira mumba chii zvikanzi tikutotiza kumba kuti achitemwa nematombo. Ndikati nani? Saka nguva ndakabvunza chiti ndiani ari kuda kukutema yacho nematombo mimi kunze kwachena kudai so anga vani. Nguva ndo pandakabva ndaona dombo bva ratemwa bva pasaidi pangu. Ndikati kwakanda dombo ndiani? Panoti kanda dombo ndabva rabva riri muri chi2. Ndo pandakakwanisa kushedza muzukuru wangu nasekuru wangu ndati awe kuno kuva munhu ari kukanda matombo. Dzanga dziri nguva idzodzo? Dzekuma 25. Okay. Dzemanheru. Ndobva ndati we kuno wakomana wauya shuwa sekuru wangu nemuzukuru vasvika. Vasvika paya ndakati wakomana ndo zviri kuitika. Shuwa akamira wakabva matombo achitouya. Tikatorana newakomana ibva tapinda mumunda wechibaga. Tikati wakomana ngati semunhu akana matombo arubva nekuku. Takatsvaga matombo takashaya kuti arubva papi. Kusvika wakomana wakomana munhu wacho hatisi kumuona. Takuenda kumba isu. Shuwa tikazosvikawo pakupinda mumba bva taratidzwa kuti matombo akapera kukandwa nguva yatina kuziva. Tobva tarara. Mangwana chitamuka. Zvoshuwa tamuka kuseni. Tikamboti swere kusina kukandwa. Kwakuda unodoka kumanheru. Akabva atanga futi kukandwa matombo aya. Kati matombo futi atanga futi kukandwa. Saka nasisi wangu natsana wanga ari kubvawo kumusika uko. Ndakabva madzimai angu anotsvaga muriwo. Kubva ati matombo ari kukandwa madzimai abva adzoka pamunda. Zvanzi matombo ari kukandwa kunende kumusika uko. Ndakandwa matombo. Ndikati aiwa uri kuenda kumusika kana matombo akandiwa. Cheni noshedza natsano vaone zviri kuitika zvacho. Posi watakati vaudze vanoti kunyepa indairamba njirambira vana chini chivarambira. Saka pandazvionera nezuro nemaziso angu. Saka chivashedza vaone. Zvisuwa madzimai angu akabva enda kumusika vanodza tete wacho kubva vauya. Oya tete wacho wakatedzana tsano wacho nemurume wavo. Vachisvika pamunda pawo usvika asati asvika pamba. Sisi wangu ndovanga ari pamberi. Wakabvaona dombo bva rapukandwa bva naruwa pamusoro pemba yavo. Sisi wangu akabva amira muroti. Vachita kuti dombo rabva kupira ruwa pamusoro pemba. Murume wachitera mashure wakabvaonza futi rimwe dombo bva rakandiwa bva kunobva kumberi kwemba yavo. Sisi wangu abvabvunza murume wacho kanzi fambai muite sei? Muuye kumirira kurefu indawo. Hawana kudaira murume wakaramba akamira paroti. Vaona rimwe futi bva rakandwa dombo bva rauya. Murume akakwanisa kuti kanzi tsano. Ndikati tsano kanzi michipinda nepaseri pemba. Ida kuenda neuko matombo ndaona kwaari kubva nawo. Munhu ari kukanda matombo amene pari pachisango chiri apa. Ndikati alright nizoshona kabva ndapinda paseri pemba iyi. Yobva pire nokumusoro. Ndikati kana ine ndikamutarisa apa ndikamuona kada kuti asungwa tizene kumunomuona nekwamuri kugomo ikoko. Zvishuwa tsano akabva atendera nekuti kubva ndatenda munda. Ndakatsvaga po hapana munhu atakaona. Asi matombo aitokandwa achiuya. Kusvika takazosvika pakugara pasi tatoona kuti matombo acho patabvira kutenda chitsvaga parubva matombo acho hatisi kupaona. Takambopesa kuti angogara. Kusvika kuti azosvika pinda mumba bva tarara. Tarara kudaro mangwana takazomuka futi. Sisi wangu akabva amuka wabva wati ndikuenda kwamusiwa. Kuno kwavaiperekedzwa mwe waida unobatsirwa wabva enda kwamusiwa. Waenda kwamusiwa ingeri Friday. Sisi tatobva paipai natsano patenda kubasa. China kubasa natsano takazona madzimai auya zvikanzi matombo ena asatangira kuseniseni chako chaiko. Tikati iwe zvikanzi tokutaurirai. Shuwa ndakabva ndabatikana bva ndabuda mugomba. Tikati shuwa here zvikanzi ndatora
mukomana anogara pamira panonzi Brown. Zvikanzi handi tinoona chikuva tichisvika pamunda pai madzimai edu atakatungamidza pamberi. Zvikanzi panapa ndopakandwa matombo achitotaura kuti nguva yarikutoera kubva rakandwa dombo riri. Mukomana anga neBrown zvikanzi dombo rabva neuku. Achiti rabva nekubva rakandwa futi rimwe. Zvikanzi shamwari ngatipinde muchibage, munhu ari muchibage. Tikabva tapinda muchibage moya tituna Brown tichifamba tichazokambira tichida kuona kuti munhu tingakwanisa kunzwira kufamba kwemashanga echibaga nari munhu. Asi hatina chatakanzwa kusvika tabuda mumapeto komundu tisina munhu watamboona. Chibuda kudaro mumapeto komundu tikazwa matombo akukandwa achibva nomba kwasisi wangu ikwe. Zvikanzi matombo emunhu akukanda matombo muri koko matombo akubuda nekuno. Kati ko munhu akrosa sei pane road apo kuti aende kusi uku vanhu asikamoni pakachena. Asi zvishuwa takatoona matombo tichipinda murodhi mutakuona matombo atobva kugomo kwachidzika kuya achiuya kumba. Tikati munhu yarumbori munhu rudzi. Mafambira akarumbofamba asi arikuta kubuda pasi here achiti asi titobvunzana tega. Shuwa takatenda nemukomana Brown saka tatoenda kumbasa. Vamwe vanhu vakaziva kunomira kurodhi kwakachena kuda kuti matombo kwari kubva kumiri tinoona here munhu acharukanda matombo. Asi aingona matombo achiburuka gomba achiuya chinorwa dzimba. Achingoburuka gomba achinorwa dzimba. Vanhu vakamira kumirodhi vaida kuona but hapana chavakaona. Kusvika wese tangoti hatina chatingakwanisa kuita. Tibva tatibva kumba iko bva tainora pamba yemuzukuru wangu. Tainora pamba yemuzukuru wangu. Tikabva tati hatinditodi tikazomuka mangwana acho kuseni bva taenda kuononzi kwachiuru. Tanosangana muprofita obva atibatsirawo bva tipa munamato yakatipawo. Yatikanoshandisa pamba ipapo tinaye bva tiita zvakatiita tofunga takatogarawo mazuva ndopakapa sisi wangu angatakurawo zvikanzi michigara ikupi kuno kuti tikuitire munamato. Iniwo madzimai angu anga usagara pamba angogara ini natsano. Tsano achigara kumba kwawo ine chigara kumba kwangu ndiri ndega zvikanzi mbosiya mhuri dzenyu sawe pamba ipo chimbogara mega varume ipapo muchishandisa munamato kuti makazotora mhuri dzika pamba dzinogona kuzokuwadziwa. Saka ini zvishuwa ndakatawo 3 days dzangu ndiri ndega chigara pamba ipapo. Tsano wangatawo 3 days dzawo chigara pamba awo madzimai anga asipo nangu anga asipo tishandisa munamato. Zvishuwawo ini papira 3 days ndichodzokera kunoti kunamato 3 days ndakwanisa. Saka munamato yangu chindiitira kuti munamato yangu ndione kuizorodza kwaine kuti yamakanditakurisa ndise inozorodzwa sei nemadezi amakandipa ndisikashandisa munamato saka ndaipedza. Zvishuwa ndakabva ndadzoka ndatorwa munamato ndakabva ndadzoka zvikanzi munamato dzokerai naye zvenyu. Tichazoya patinosiya madzimai atsano ako ndopa tichazokubvunzai kuti munamato touita sei. Zvishuwa ndakabva ndadzoka ndatora madzimai angu ndakagara nayo pamba. Ndichigara nemadzimai angu pamba zvishuwa ndakagarawo mazuva akati kusvika sisi wangu wadzoka. Pakadzoka sisi wangu nevanhu vayo watiti munamato yenyu akomana chiti peta kudzokera naye bvatora munamato edu bvawadzokera naye hatisi tokazonishandisawo sei wazonoitawo sei ikoko. Wadzokera takangorora 1 day rechi2 madzimai angu akuenda kumusika zvikanzi bakuda tati hondo yapera ina kupera. Ndichienda kumusika ndanzwa matombo futi akandwa. Ndakati kuti kudaro kwese pese patanga chigara pange matombo angamira kukandwa wane utanga futi nhasi zvikanzi ndatonza dombo rakandwa rimwe raro pamaratapo rimwe racho raro madziro emba. Ndikati shuwa zvikanzi ndakangozvitoro zvezvinhu zvemanga manga. Ndikati kuti kudaro pese mazuva ndanga ndichigara pasina zvaitika 1 zvishuwawo madzimai akabva aenda kumusika ndibva ndabva kutenga muriwo vanodza tete vacho kuti hondo yatati yapera ina kupera. Ndakati zvikanzi aina kupera. Zvishuwa vakabva tauya natsano bva tasvika kumba kudai sewaone zvishuwa matombo akutokandiwa. Tikati amaitoita sei. Zvishuwa takabva tashinga kuti bva tata kuti akufona kuti shamwari ona kuno madhiro haana kutidaira pafoni achadaira foni yeyi. Tikatoita sei. Tabva tangoshingira ubva tamborara kumba. Samuza takati tari kumba kwacho avo vachipinda mumba manje manheru kwakatanga kana matombo tari kumusika bva totichedza kanzi akomana we kuno matombo ari kutokandiwa manheru kuno saka tibike titega takutotya handi yekumba choti tosvika kumba uku totona matombo ari kutokandiwa. Tabva tazvishingisa unobva wabika bva tatodya tikati ngatidye tipinde mupatirare. Saka ndikabva ndati kuti tibva tarara kunze kuchiri kuoneka kudai so ngatiende chete tinogara mapasisa apo tichitandara patsano ipapo. Tofunga tichasvika titandara ipapo mwana akabva buda kuseka kuti adamboneta weti abvenda paKuona imba achingoenda kuKuona imba akabva nadombo rabva rayo akabva kumba kuseri kumba iwe achimanya. Vachikati dombo tikati tariona radonhera apa. Kudai so bva tana futi rimwe rebva rauya. Zvikanatsana kumana kuti titandara apa patanda kumwe nomwe ngande unoramba kwake. Indobva ndabva paipa ibva ndatoenda kumba kwangu nemadzimai angu nevana vangu abva tavasiya pamba pawo. Ndichisvika kumba kunopinda mumba ndichingotanga kuti ndipinde magumbezi. Ndatonza kumba kwakuto pakatanga patange chinhu dombo raro pamusoro pemba iri kuti ndikati amadzimai abva nzonzi nzaudze kwatabva kwatsano nzonzi dombo raro pamusoro pemba ndakandanzwa kuriya kuti ndizize kuti dombo kandi ndiwaguma zvinhu kumba handisi kuziya. Ngoyo apa napena nguva nditonza pakutoridzwa chinhu mumba saka patakazonobvunza iti anzi odrop yairohwa manje
Bosi akatanga kumwera madhaka ari mumba imomo. Akunza madhaka chimwaiwa kuti ko madhaka rubva kupi. Ngatifuge musoro tinotoswa nemadhaka ari kumwa tisingona si rubva kupi. Pakuti vafuge musoro ndo pakabva wanza mumba mwe makuridzwa wardrobe yakuridzwa. Ndipo vakabva vashedza tsano wangu zvikanzi tsano bakuda ndakati tsano zvikanzi yai kuno ndakati kwakanaka here bosi nani chizvinzwa ndiri kumba mazvanga zvichiitika kurira kwaita wardrobe chirwa kumba ko nezvino ndomuchitudza ndikati nzvonzo zvichiitika ndakati kwakanaka here zvikanzi we kuno tsano ndikati minge muri kutaura muri mumba ndimo zvikanzi we kuno kana tsano ini saka nanda kuucha ndibude ndega panze manje zvikani madzimai endai ndakati andegere usiku uno ndibude ndega ndende kokwewo ndiri kuchawo ndiperekedze tinde tese shwa madzimai akuromba vabereka vana vatati handi vandabvura door ndapinza pamberi ndandasara macho ndikati indifambe muri pamberi ndikavheneka netochi handi vandanosvika mapatsano ndauya zvikanzi tsano pakaipa katinda zvikanzi paipa tsano zvamuudza kuti gudubugudubu kuruwa kuri kuti wardrobe ari kuti munhu achakura ari kupi tatanga chimwera madhaka kubva pamaita papatomba kando chichikatirare parotanga kwaona madhaka sadararachi tatika tifuge musoro takutona anochi yato wardrobe yakuridzwa saka sisi senyu akutobvunda mba muno makutogwagwadza achakwanisi saka vane muteuro yatanga takapiwa yatanga tishandisa ipapo wabva watanga kutogesa madzimai one muteuro wewe kudagisa madzimai akati inini ndikutongogwagwadza but pana parondwadza zvindi kutobvunda kuti mira ndakana pawa zvichiona patakati imi chibuda titese tiende kumba kwemfano wangu tinotaura kuti tinomuudza chamwa ndo madhira kutetika kumba saka sikana chikwanisa toona kuti ubata mudhara kumba kuti tinze kuti toita sei shwa ngoyo tikabva tauya nichingo vachibuda mumba mawo vachivhara door ndakabva ndapinda pamberi chipinda pamberi nichifamba nichika pamunda pangu inini ndotanga kutiremwa kagomboka goto ndipinde pamunda ndikabva ndanzo ndaruhambama panapa saka mashure mangu maitera muzukuru wangu ndakati koyo techina rukunduerembama zvikanzi asekuru handisinda kurowa ini ndikati ko andirowa ndiani ndiko andirowa pandiani nzana tichana kurowa sekushona ndakabva ndachoka ndakati ndo mafaniza ndisingade aya ndibva ndatanga kufamba chite takutotenemuka pano tichisvika paroad apa takutanga kupisana tika takamira paro tikatotanga ndaiti handi kumba kwemuningi wangu kuti tinosiya vana tozoona chale kuti aripo here pamba pake tione kubatsirwa saka tichisvika paroad papa wakabvanza kunamata kwaita mukomana nzi chale ari pakirawo pake zvikanzi chale atori pakirawo pake ari kunamata aripo ngatichenda kwachale saka nepamberi pananga ndiri papa ndichida ndikonoda so takuda kuenda kwachale ndakabva ndanzi yashamu vendiropa panapa kati andirowa futi ndiani shamu abva vhenga ndichotona ashamu yatodhinda paroko panapa kuna nakatopfeka hembe ndisina bhachi yabva yatodhinda roko ushamu panapa 3 maline zvikanzi zvoshuwarwa neshamu munhu ndikati ori dandi vandasara macho ndichitofamba vamwe vapinda pamberi vatatosvika pachale vatatanga kushandirwa tapedza kushandirwa ipapo madzimai angu ndobva atati handi wapinda pamberi tichaumba kwaba munini wacho kuno panapa vari pamberi vachifamba odeso wakatanga ngotemwa timatombo ko sonza ndatemwa ko ndatemwa svika pamunini vachati ngandipinde nepamberi pamunini vachapinda pamberi tichifamba hapana kazotemwa nematombo tichisvika pamba tichingoti ngatipinde mukicheni tisikabva tasikopinda mukicheni pina mukicheni memwewo atova matombo akutongokandiwa koko matombo svika madzimai abva atiza payanopinda mba muno vatiza kukicheni kwatinga tiri kumatombo akukandiwa vatiza kukicheni izvi vatasati tiri kokuti matombo akuramba achingokandiwa ndikati kundikasara ndiri ndega futi kokuti tega handi kuno wangu tichiuya panapa takazona matombo akutobuda mba kutokandiwa svika muningi wangu bvaafona ngatifonere mudhari ndozviri kuitika kuno kubosi hapangarariki shwa baba wakabva fonera wabva waya naamai nemuningina wangu vachitosvika kudai so zvanzi chiwa kutoonaiwa zveshuwa vanhu vakati vanapa matombo akutokandiwa zvikanzi ngatite pamunamato svika takabva tina pamunamato vatanga kunamata kudai kunamata takatanga tenda pakirawo kunamata vatazoya futi vatagara papa panapa matombo acho vatagara apa tikatanga kunamata pamhe takazorora nguva yekunzwa kutochena takagara kuchichena kuseni kwacho aita zvekukandwa apo neapo usiku hwacho ihwo hapana kuzorarika manje baba akazomuka akutokandwa wese ndopatata kutemwa nebhutsu dzaibuda mumba imomo dzakutokandwa chitemwa takagara apa makutona abhutsu makutorwa mambama ari papa kushuwa zvinhu zvatopika kaizvi zvikoropo nezvikoropo chitobuda mumba kochi zvishuwawo takanamata futi kwati mwana nemadzibaba wati kutaura wakazouya une usiku hamene nguwai zvokuti kana titi pamwe kadzoma 12 kana kuma 1 vachisvikawo panapa achibva kwaitobvawo kubva vachisvikawo panapa zvikanzi amana tatotibatsirane fotomunamato pamwe chena nababa nesuwo takagara ipapa nemadzimai avangu aripo tikabva tagara ipapa tikazotorara kunze kwatochena votati alright ndozviripo izvi ndopatakazonzwa wamwe rikati kubatsirei tsana wangu akasangana wamwe vabvanza tikubatsire timboona tiedzewo zvimwe ndopane vakatipa munamata vakatibatsira nayo yatiri kutoshandisa izvo zvekuti
tumboona ngezvazorora pa 3 days idzi munamata chasati apedza kuishandisa tikuipesa mangwana ndiye tutosenzesa pari zvinozvi saka ndomba yaitanga yadzikamisawo izvo hatidze kuti pedza munamato iyoyo kuti chasumudzira futere sezvo kuti kumba kwacho asati adzokera kuti tinogara kumba kwacho asi pana papa zvakataterwa nematombo aya kuno zvanga zvatikamukei nokuda kwekuti pamwe munamato yatiri kuchiri kusenzesa tisikazozoti kuti tikadzokera kumba kupodzi nhasi ndopatonotatsa kudzokera kumba takati tinofanira kuenda kumba kwedu nhasi saka munhu mwari kuenda kumba kwake nhasi toona ticharara sei padzimba dzedu nhasi kuti pane chichaitika here tita kuona kana pane zvaitika akangati motifonera kuti nzoti zviri sei saka nhasi tinotatsa kutodzokera kudzimba dzedu nekuti panapa patiri panapa parakaitwa munamato panapa tiri panapa zvinozvi pa 3 days idzodzi tarara pasina dambudziko ratamboona nemunamato atiri kushandisa yacho takaitirwa sati tisingazoziva kudzokera kwatiri kuita kumba nhasi kuti tichararawo sei sekutaura kwamaita baba akuda kuti kana kumabasa amuchaenda uye zvakare vanhu vari kuda kuuya kuzokubatsirai vari kudhimanda mari yakati saka imi semhuri muri kurarama sei nekuti uziva kuti mabasa iyi ndeyekuti chaunenge wawana ipapo wobva wauya uchitengera mhuri yako chimwe seipapa mararamiro ndikutoita izvozvi chibage ndatopiwa nambuya chokuti nditonogayisa izvozvi mari nechigayo yacho nechibage chacho zvese ndatopiwa nambuya vari apa vavakidzani wedu vatinogara ndio mukadzi womunyai wangu inini vatondipowo chibage nemari kuti ndiende kuchigayo chibage chacho asati chatonogayiwa chirimo mumba chatonogayiwa totipa ndiwo chibage ichocho nenhengeri nemari yotiende kuchigayo iri muriwo haitinetsewo nekuti tinotema bora mumunda takarima muriwo mumunda tinotema bora kana zvatinetsewo tinoenda mumashopi mose vanhu ruzivo dambudziko tinaro tinokweretawo vanotibatsirawo tichiti kuti kana kushandawo zvinhu zvatirerukirawo tozokafa mari dzavo kana tikadawo mafuta togona nokwereta imomo but ndizvekutokwereta nekuti tiende kubasa tisiye mhuri dziri pamba nezvaitika zvacho unogona kusvika kuona mhuri dzakuwara posi mabasa edu ndemama ndakapinda pasi ndogona kubuda mangwana saka ndikuti ndiri pasi pacho handingambokwanisi kushanda noti mweya wangu nichifunga kumba ndogona kuwara futi mumaini imomo nekuti ndichishanda ndisina kusununguka ndichiti kumba kwangu kwandasiya mhuri yangu iri papi ndogona kutadza kuti basa ripasi ipapo ndakasununguka ndogona kutokuwara futi saka ndipinde pasi zvinhu zvakadaro ndinotya kuti handichashanda basa ndakasununguka ndogona kukuwara isusu tiri vanhu vatema kazhinji kana tichinge tawirwa nedambudziko rakadai so tinoti aiwa ngatifambe kana kuti vanoti hanzi regai timbobvisa bhutsu ndanzwa muchitaura nyaya dzekuti makaenda kune manadzibaba vakakubatsirai 2 kana 3 ivo vachitaura patsananguro dambudziko iri riri kunzi riri kubva kupi iri dambudziko iri vakatikwanisa kuti tisadzisira kudambudziko iri ndo vatiri kufamba nawo vatiri kutaura vatipa munamato yatimise zvinhu izvi iwo matauriro sematauriro avakaita vakati dambudziko iri riri zvinhu zviri mudzinza zviri kukonzeresa kudaro zvida kuti zvigadziriswe zvinhu zviri mudzinza zvida kuti zvigadziriswe pane zvida kugadzirwa zvida kuripwa ndo zvine hondo zvekusumudza hondo iyoyo sematsanangudzo ndo matauriro vaititawo iwo sekuti ini ndiro nyama handina mweya kuti ndinoona kana ndoita sei saka nechitokudziwawo kunzi ndo maererano nezvinhu zvakananga zvikukonzera dambudziko ripi iroro kana mune vamwe varimo munzvimbo imomo vari kuzopindirawo inenge kungupindira kwekuti inzira inenge yatogara yavhurwa kudhara asiwo matauro avakati vachititsanangudzira vakati zvinhu zviri mudzinza zvida kugadzirwa pane zvakaitika mumadzinza isu hatizvizivi asi kuti zvinoda tiende kune vakuru madzinde edu tonza kuti tichivabvunza kuti munoziva zvakati nezvakati here kana vachizviziva vanogona kuziva kuti zvinhu zvinde zvakati nezvakati saka kureva kuti kana vachigadzira mitero yavo yaya dambudziko iri sekutaura kwavari kuita harisi kuzopera kakana zvinhu zvavari kutaura kuti zvakakanganiswa mudzinza zvaripwa ipapo isusu kuti pamunamato yavakatipa tikushandisa zvinozvi vakamboti isusu tida kuti tiri kumbokuzorodzera hondo iyi kuti muwane kutsvaga mari kwamuri kuita kuti mimi mukwanise kuenda kunogara padzinde nevedzinza mofamba muri pamwe chete mounza kuti chikamu ichi tochipedza sei ndo matauro avaitiitawo iwo vachititsanangudzirawo iwo matsanangudzira avaitiita tisati tatanga kutaura baba kuda mambotaura kuti pane vatapi venhavo vakambouya vakataurawo nemi kuti vaone kuti nyaya yenyu yapublishwa mawana rubatsiro hanzi pavakabva ivavo hamuna kurara semhuri musi iwoyo ivavo pavakauya inini nanga ndisipo ndakasvika chiudza kuti pane vatapi vanga venhavo ndakuta kutorondedzerwa nevanhu vanga varipo nokuti nanga ndisipo ende zveshuwo kubva kwavakaita tanga tapi nemwe mutauro yatanga tichishandisa kubvouya tandakaitiwa newamwe vasiri vatiri kutaura vavo
vamwewo vangakaticha muteure iwowo zvishuwa panga pasina zvanga zvakuitika zvanga zvatimirei. Saka pakazobva ipapo wauya iwawo tofunga musiwo hapana kurarika kusvika pari zvino zvino kuti zoya kuti tame kuya kuno musiwo wangobva iwowo ndipo pakabva itange pawedzerwa moto kuti zvibva zvasumuka zvokurwa vanhu mambama bosi pesa patasikambirwe mambama matomba ikandwa but kubva musiwo pakabva patanga kurwa munhu mambama kutemia kwacho hakuchasiko kunga kusapera kuzosvika tatama kumba kuti tigara pana zvokuti pana pasofa tatine 3 days tiri panapa tabva kumba tane 3 days tiri panapa 4 days tiri panapa. Alright, vakudarika timbotaura nababa vemhuri tinzwe kuti tozvifambisa sei. Baba makadi? Tiripo makadiwo. Ndimi mune vana vari kusangana nedambudziko iri. Zvino zvofambiswa sei? Inini sababa senawo mamira yakaita ndakachikotsvaga kuti tibatsirwe nechi nevana vaprofita takachitsvaga. So vaprofita vacho vachivanga chikota nawe yemari. Saka vakomana ava vazotsvaga vakomana vakaiva vakaita zvotondifonera kuti uyai pane watatsvaga ti akaenda kunotora ino ndovataenda pachapaswa pamba pavo vakomana ndovazita tokitirai muteuro chichichi tikati ndinoda kungobatsirwa ina handina chandingagona kuita pamusoro pazvo nokuti ina handina mari ndachitorwara futi mai manje. Saka hatizi topaita sei tikanzi sitechida mombe tinoda mombe tikanzi tikati asi sevanhu kuti padambudziko ramunaro munongotipawo mari yamunayo ndikatiri mari tikanzi 200 ndosikanzi vatadedza amai chapasuka nachapaswa ndakandapasa tikati ainzwa dambudziko riri apa. Saka nemaonera ndaita dambudziko kuti tichirisiya rakadai so tinfoka tatodena zvimwe zvinhu hamunawo mari vakati aine mari handina pandakasimuka nevakomana vachitsvaka kuti titsvaga mari kwamuparasani parasani ati achitumai inoke auye kushamba ndomupe mari atosikanzi vatadzokera kuna vakomana vatataura vakomana kuti alright tokubatsirai. Saka mangwana acho akati muye kuseni patakauya kuseni patakasvika vakomana vaita munamato yavo potanga vangaoma musoro vaita munamato zikanzi ngachidzikai kupi kumba kwavakomana patakasvika kumba vaita muteura yavo patadzoka zvedu pana patagara ndikati kuna vakomana ndakuenda kumba onai mombe izvi ndi 2 days ndirara kuno tindirara kuno 2 days panzi pokuti vanga pasingararike sandai ndikabatwa munamato nomukomanawo zvaiti wakwanisa kuti vanhu harare asi ndasikakwanisi ndizodzimura undipi iyoyo indonamata kumasoya zuva nechishanu kwandonamata nomukomana sati yangotora magemenzi edu tonamatawo ndiodzimurikawo shoma shoma tora asi takaona kuti hatizvikunde nokuti kuri kubva hunde nandikuziva handibate handidzore saka ndomamira angaita nhau yacho. Saka vakomana vadzokera ndipandakafonera ndikati ko pane chamaona here tikanzi atarara sikana nhasi ndadzoka kuseni chinzi vari kutsungurana nemi ndikabvunza sikanzi atarara. Saka chandikutochira handiziri pavo chadzokera kumba kwavo zvichamira sei asi nsababa ndinongodzoka asi nyaya iri kunyanyonetsa ndikuti mukuwasha natezha rakaona ndomupaona kuri kusumuka hondo yachoka ina handichakuzivai kudzinza kwangu inini baba datina ndini baba ndasara baba wangu akafa kumushatiso wakabva kupi kumozambiko. Saka zvandiri baba ndasara ndakambobvunza vakomana mukuwasha kuti vakomana hamuna kubata kana kuromba here nini kana mabata makaromba taurai zvinhu chitisi zvibude pachena vakandirambira handaikwanisa kuwamanikidza ini ndizofamba dare remukuwasha azviita handizorudzi rake sidare ranga rirapita ndaigona kumira sababa wake timazviona manje. Saka ndakangozongozvitora sekuti mukuwasha mwana ndoti akaroma mane vana varimo handikwanisi ndimurasi tona kuti asiya tingoonera pamwe chete mukuwasha munin'ina wacho anga asikakwanisi kumirawo ipapo mukuwasha ndibva vanangogara nemunin'ina mukuwasha. Saka ndomamira ita nhau ipi nhau iyo asi kubatsirwa totsva kuti vabatsirwa asi kubatsirwa kwacho mari hapana. Ndada kubvunza kuti sekutaura kwabva maita kuti nyaya iri kubata mukuwasha yobatawo zvakare kumhuri kwenyu maprofita ari kunzi akauya sekutaura kwaita baba akuda ari kunziwo ndezvemudzinza renyu. Saka zvavari kutaura ndezvemudzinza idzinza rani ipo paine mukuwasha? Okay. Saka ndakabvunza mvunza ipapo ndikati kuemizva muti idzinza remukuwasha kuinini zvauziya sei kune uyu kuna baba akuda zvikanzi nekuti kwakarorwa mwana wenyu mhepo inoda kuitite sei muitsvage mindikozoitsvaga sei mhepo isiri yangu zvikanzi nekuti mwana wenyu ndianotunzi akakuwara musha imomo kana akaita chimwe chinhu kana kuti azokanganisika mhepo yadzege dzaambiri
kuti mwana wangu ne munhu ari kuita mhepo mudzinza mawo. Saka ipapo ndakangoitawo kwiri ndikangoti handikwanisi kupikisa vanhu. Ndongoti aitai zvamuri kuita. Ndobvaita. Ndikati saka zvatisina mari toita sei? Saka alright pakazopuwa fotographs kutaura fotographs zake andomboona uyu ndakazi ndakuwadza naye nawo ndikamufondera tikanzi atasvika sasa tapuwa mari yacho. Ndikati alright. Saka ndomamira asi matombo kutaura kwaitira kumashure ndasingaoni. Asi ndakazozviona manje ndapanapawo. Asina hana kutemewa. Uyu hana kutemewa. Vese hapana asina kutemewa. Hapana. Svikarohwa tishina apa. Ndobva yati ngatinamate baba tanamata. Tangonamata zvangomira zvakadaro. Ini ndinombobatsirawo zvangu vanhu vakachirwarawo zvimwe asi nyaya yekuti ndibate chikwambo kana nyanga handisati. Asiwo kana munhu achirwarawo zvimwe ndikapfeka gemenzi rangu ndinongobatsirawo kana kurota hope dzandinochipawo ndingobatsira munhu oitawo zvakanaka. Pane vatorarama vakawandawo panapa asi nhau ndakangoti nirega vamboona vamwe mangwana unzi baba pamupane chavakabata ka. Ina handina chandakabata. Ndi baba wako akangotisiya takadaro. Saka nhasi ndini baba ndasara. Saka dambudziko ratinaro hongu mauya moda kutibatsira asi vanouya vacho manje vanoda mari. Iyo ndakaburitsa mombe pakurora ndakaita inini. Mombe iyo mari iyo yakazokwanisa kuzorapisa mukadzi wenini. Ndimazvona manje. Saka izvozvo ndatotanga kutosimba manje. Ndirakuenda ipa pakubatsirwa vobva vati tibhadharise mari. Hongu tinotenda nemutsa kuti Mwari vanogona kutigonesa dambudziko rigopera. Ko kana takabhadhara mari iri kudiwa $200 kana nemombe yacho dambudziko rerega kupera. Tinoita sei kuvanhu ivavo? Ndo zvekundibata nekuti amaite china izvozvo ndifunga ne 3 weeks vasiri panapa. Vari kumatiri mana kumapostoro. Vauya kutorwa munamato. Iwo anga akasungwa machira mumusoro, kuwashanjira mumusoro. Inisa baba nangoenda kudzwa nawo yacho takamira sinda angotarisa ngati sezvo mukuwasha natezvira vafamba pamwari kuziva zvavari. Saka chakazondinetsa vadzoka kubva kunobatsirwa kumatimana. Ndova vasimuka hondo. Vasimuka hondo manje kutopfuura zvainga kumashure. Chidedza yakawaprofita anga chikubatsira. Anza kuti tiri kunamata tiri ndikati kunamata ariko kusi. Saka wadena hondo vasiri kugona kukunda. Dai wadena hondo vari kukunda kwa dai yapera hondo. Saka ivo akauyawo nezvavakaita ndakutotarisira pa 3 days kuti vakunzi akasatoita sei akasatoatema. Inini ndo wari yangu zvangu semutapo wenawo iri pakuti kana mombe ikabviswa dambudziko robva rarega kupera. Hongu rinogona kunge radzimuka pamazuva maviri kana matatu atiri kurarama. Ko kuzoti ramangwana iri ateta kutsvaga kuti kwakomana dzoka ikadambudziko ndawo takupera. Kana taona tatadza kunzwisisana muno ndo nyaya dzozoperera kana kumatare nekuti sisi taona kuti dambudziko harina kupera zvo. Ngosisu kana munhu tapa mombe toita dambudziko raita sei rapera. Nekuti ndakarwara ndikazvimba miri wese zvekuti ndikachazokuraidza mapicha nditapedza. Asi ndakangoenda kuchipatara nekumapostori ndokandaita zvakanaka. Andimaona manje. Zvoti mukantarisa so mabomba mvua ndini. Asi Mwari akangopindira chete. Zvoti mira nawo zvekutotanga kutosimba izvozvo. Saka nedambudziko rawana wangu riri kundirwadza nechiri kundibata ko mukuwasha natezvira anopinda papi apa. Ndinoona patari kwazi kupikisa mwana wangu ndomukuwasha pane zvavanongo waronga. Ndienda kutaza ndimboona ndimbotera kuti zviri papi. Pamwedzi mumwe ndogona kumberi zvichayambudza. Kazuva zvaenda mberi kana zvaenda mberi pachaunza tichioneka apa pamakadai mari yabuda. Ndopesa mari yachienda toipindira papi. Ipapa kuibatana. Boza ndizowasiya. Ndo dambudziko riripo randiri kuona. Nekuti pano pacho pavauya apa kuti vabva dzimba dziri pamirapo uya zotemwa futi panapa kuti mhembe iri kuramba ita kana kufanira kuti ndikawatakura kuti kuenda nawo kumba kwangu vanogona kuti utemwe iko hatisaziva pakupedzisira kuti zvichapira mukutemwa here kana zvichapirira pano ndopati kuti tisingatitsvage vanhu vanotibatsira. Ndosamuri kuona vakomana vari kungofamba vachingodaro vachingodedza kuti baba uyu taona vanhu vakadai baba uyu taona vanhu vakadai. Mukoma Enoki, imimi ndimi makataura nemadzibaba. Vanotiwo dambudziko iri richapera bosi chatoda isusu igaranti ndiri kutarisa mari yavakachaja $200 kana kuti mombe imari yakawanda. Vanoti chi ivo kana muchitaura navo? Inini kutaura kwandakaita nawo inini padambudziko racho waitiwo tinorigona. Saka isusu pakuti dambudziko norigona saka takangomirirawo kuti tuone dambudziko achiri rinopera nekuti pakavakaita kusvika izvezvi matombo asati akandiwa.
saka mumwe wacho ndabva tonifonera izvizvo kutaura kwatiri kuita tataura naye ndakati ndichazokufone after 30 minutes ndokudza imamirira zvakaita saka hapana kuita sei kukandiwa dombo izvezvi kugara kwatikaita kuno. Pane vamwe apostol vanotiwo vanogona tanga tifanira kunge tauya navo pazuva ranhasi asi hatina kuzokwanisa kuuya navo. Ndine chivimbo chokuti kana dambudziko iri rikasapera kana kuti rikatanga isu tichinge tabva nhamba munadzo munozovafonerawo muchivatsanangurira kuti nyaya iyi ichiri kuenderera mberi. Ya ichocho ichokwadi isusu hatizi kumira kuda kubatsirwa nekuti muprofita uyu atindorigona dambudziko iri zvakafanana nemuprofita akaenderwa futi aiti dambudziko ndorigona asi muprofita aenderwa pangomira 3 days zvabva zvatanga ndopakabva watiza wabva waya pamba pangu ini ndiri munin'ina kukandwa matombo kumba kwamukoma nekwatsana saka vauya pamba pangu inini matombo atanga kukandiwa kudaro vairohwa ri pamba pangu saka ini kuona kwandikuitawo semaprofita auya achiti dambudziko ndorigona richabva ratanga futi dambudziko iro rati ndinorigona saka isusu manje ndopate takuenda kana kumapurisa kuti takabhadhara zvakati munhu achidambudziko anoripedza robva ratadza kupera saka ndozvakafanana nemuposta watikaendera wache akati dambudziko ndoripedza harina kupera zvakabva zvatita wese saka isu hatizi kumira kuti timire kuti hatisida kubatsirwa toda kuti titobatsirwa dambudziko nekuti rona kudzoka wachiti dambudziko iri rapera risina kupera nekuti tangogara 3 days chete kuti dambudziko iri ramira 3 days idzodzo saka handisi kuziva kuti vanhu kubva vachata pamba pangu vachienda kudzimba dzavo dambudziko iri haridzoke futi here kana kuti rinodzoka handisi kuziva nekuti ini pamba pangu inini ndakucha kuti ndona kupwanyirwa mudziyo yemuridzi nekuti mudzimai wangu inini hapo saka ndakutocha ndona kupwanyirwa mudziyo kuti ndizokwanisa kuzozvibhadharawo inini ne handina kana mari madzimai angu ena kutorwarawo ndikutodawo mari yekuti nditoendesawo kune madzimai angu ndikutakura kwaakaita saka atori kuchipatara saka ine mari yekuti ndiendese koko handina apa tatotsvaga futi imwe mari yemuprofita ake achiti ndoda $200 saka inini ndakutsvawo kudumbu nekumusana ndichava kuti ndoita sei saka kutaura kwatikuita toribatsirwa tikutotsvaga kuti tobatsirika sei. Imimi ndimi vakomana vechidiki zvinomboitika here zvekunoku zvekuti pamhuri tisingata sezvedu mhuri yepanapa kuti vanhu vanotemwa nematombo kana kurohwa nemambama nevanhu vavasingaoni? Isusu kudzinza kwedu isusu muno munharaunda yamunogara muno hamusati matemwa kutochitiko chikutotanga pamba pamukoma wangu nasisi wangu kutotanga munzvimbo ndasati ndambozviona muno munzvimbo kubva 2002 chitanga kuya munomu hasati zvaitika kutotanga 2022 yatiri ino. But muri vakomana vechidiki hapana izvi zvamunombopika-pikawo mamunofambawo? Ini ndiri seni zvangu ndinoenda kumasowe handina chandakabata ndakambobvunzawo sisi wangu nameguru wangu kuti zvamunoendawo kumabhawo kana kumashopu hapana munhu wamakatukana naye here kana pane munhu wamakatukana naye taurai tomukumbira regerero nguva ichiripo. Vakandirambira ndabva ndamirirawo mukoma wangu natsano ndiwabvunze ndabva ndawabvunza kuti amana hapana here pamakamboenda kunofambawo kuti moenda mamanzi oyi mushongwe lake uyu mupiwa mhiko yekunzi musadai makanganisa mhiko ipi iyoyo. Vakandirambira ndikati saka hapana mumwe munhu wamakambotuka here kumabhawa musikazive makadhakwa. Vakandirambira ndangosiyawo ndakati vanhu vakuru avo ini ndatamudiki kana ndichiwabvunzawo vachindirambira pamwe vachadawo munhu mukuru kuti abvunze ndopakazobvunzwa nababa wanguwo kunzi hapana chamakabata kana kwamakamboenda wabva waramba sekurambira kwakandiita weni. Batika tichitarisa upenyu hwekurara mwana tsano nemukoma wako iwewe tingati vanhu vakabata here because kana munhu uchinge wabataka unofanira kuonekwa nebhutsi nyowani unofanira kuonekwa newachi nyowani kana kutenga chimututu chinyowani. Imi ndimi munogara navo mazuva ese upenyu hwavo tingati hwachinja here zvekutoti kana iwe wakutouchiva kuti hei kana chinhu chakabatwa namukoma wangu chakuudza pundudzo mukati meupenyu hwake? Ipapo ndinganyepe. Mukoma wangu inini hapana chainacho, tsana wangu hapana chavanacho, kana shopu kana mota chichi hapana chavanacho. Takangofanana nemararamo andiri kuita wenini zvoti mhuri yacho kana makaiona kana iwo tsana wacho makavaonawo zvavariwo zvacho kana mukoma wangu zvavariwo zvacho kana dzimba dzawo makadziona mega munhu atanga kutoseka kuti shuwa wanhu kana kuri kunzi kuromba hapana kana chiitiko chekutomboredza kuti semunhu akaromba kana kuti sevanhu vakabata. Hapana, dzimba dzawo dzakatongodirikawo zvekutoti wega unotonyarawo kuti wakandosvika ukatoona imba yacho wega unotoseka kutoti apa hapana chakaitiwa.
vana hanzi hapana here wamakatuka unoziva pamwe kumagadheni kwatinoendawo kana kumashops ikoko hapana here wamakatukawo zvichida sekutaura kuri kuita mukoma ino kuti kana zvichiita munhu wacho akumbirwe regerera pano takatombotuka naye plus magadheni atina kana magadheni atinawo tinongobva kuno chinochera mvura utsimene kutodzoka kumba kana munhu atatambonetsana naye kana kushadhana naye iso hapana izvo kumashopu kuenda unenge uchienda uchingonotengawo muriwo uchidzoka kumba munhu wekuti ndonetsana naye kana kuti ndogara naye utandana naye kuti nyaya nguva refu hapana saka nguva zhinji dzese ndite tiri kumabasa todzokawo pamba kumanheru kubva pamba kwako kumanheru uchidzika kumashopu unenge unotenga muriwo uchidzoka kumba wotobika wodya worara uchimirira kumwe kochienda kubasa mangwana saka nguva zhinji tiwandira kumabasa pamba pane pasina vanhu kana kumashopu kwacho kune kuri kuenda kunotenga muriwo uchidzoka kumba hatina nguva dzekuswereko ngatiti zvichida handisi kuti ndo zvakaitika munhu iye makamutadzira nekusaziva maitsopabatsira pandavutaura zvichida makamutadzira nekusaziva iwo bva ati vachandiona chamungade kumuudza even musingazive kuti ndiani kana kuti musingazive kuti zvinhu izvi zvakaitika mashoko amungade kumuudza munhu iye kuti dambudziko iri ripere ngatiti zvakaitika maitsopabatisisa chamungade kumuudza kana kumukumbira kwaari ndechekuti chii tichiti tinenge takatadzirwa nemunhu kuti tizoenda unokumbira regeroka ndonge tazvinzwa kuti munhu watakatadzira naye ndiya kuti tisira zvinhu zvipi izvozvo tokwanisa kuenda kunomukumbira kuti tisitokumbira regeroka naune chauda kuti tikubhadhare tokwanisa kutsvaga tokubhadhara kuti zvinhu zvacho zvitiperere saka apo kuti titi tokwanisa kuti tizvifananidze nekuti tinoti munhu watakanganisira naye ngatiite zvakati zvakati pasina zvinhu chatokwanisa kuita kusingwa chiti kuti chii kana tosvitanga chita chiti chii hapana asi kutaura wandaitaka kuti unogona kumutadzira usingaziveka handiti ubva ngoti uchandiona iwo hapana chauri kutoziva pamwe ausoziva kuti munhu ndaita se ndamutadzira ndosandati kuti munyatsopabate pakuziva kuti kupozi kutadza kazhinjika pamwe unogona kuti pataurwa nyaya ichitaurwa kuna baba vakuda handiti iwo bva waseka munhu obva ati ari kuseka inini ndaita se zvataurwa kuno uyu zvotsamwisa munhu saka ndada kuti zvichida pamwe maigona kumukumbira kana regerero kuti kana takakutadzira sekutaurwa maita kuti huya utiudze kuti chi apa makanditadzira kana pari kuripa mubva maita se mubva maripa zvinonetsa manje nekuti kuti uti pataurwa nyaya iwo bva waseka iwo hauna chauri kuziva apa munhu iye ukamuendera kuti wafungidzira kuti pamwe pandakamboseka nanhengi paipai ukaenda uchisvika pamba pakwanzi wandinanga uroyi awo yatoo nyaya futi saka panotinetsei pane pakuda kutoti pane vari kutibatsira kana chikamu chabatwa titoziva kuti ndo zvinhu zvitoripo nekuti zvaakunetsa nekuti inini ndine ndataura nawo yobva wamuseka handiti zvaakunetsa kuti ndichiti ndiende kokumbira kuti ndikumbira regero tonzi ava ndo watibata kuti tikuwaroya mudzinza rawo ndanga ndati hatisi kuzoenda tinomuti tichisuspekta tobva tati baba vakuda imimi ndiri kufungidzira kuti ndimuri kuita saka ndiri kukumbira regero ndanga chingoti iye kana achinzwawo nekubudisa kwatinenge tichiita kuti mhuri yaya yatambudzika iri kutiwo kana takakutadzira huya tiite se tiri pani kuti taure nyaya yeko kuti ayo makanditadzira pakati tiri pani hatisi kuti toda kunanga munhu uroi tobva taenda kumba kwababa apita kana kumba kwababa kuratisa kuti iwe shamwari ndiri kufungidzira kuti musi watakasangana ka upenyu hwedu hauna kuzombomira mushe pamwe ndiwandakatarisa handi mapanzwisisa acho kuti kana achida akatarisa kana da kuti mukumbire regerero kana da kuti aripwe mhuriyo yako ariyo sokuita se tingapedze mari katichienda kumapostori ona mapostori ari kuda $200 zvichida pamwe ari kuda $50 yekuti takangoita se takangomutadzira saka ndo chikumbiro chatiri kuita kune munhu akatadzirwa kana ari muno munharaunda muno achiona programu yekuti aiwa mhuri yaita se yatambudzika kana paine chavakakutadzira kana uda kuripwa huya ugare nawo pasi uite se varipwe ichocho ichokwadi kana aripo munongotaurawo sekudaro toziva nekuti hatina chatiri tichiziva izvinezvi tashupika tarisai kuti pane vakauya wakatitora mashoko avakatitora tichitaura nedambudziko redu nemapindiro avo akazotiita tiri panguva yakaoma yekuti unogara wakabvumbamira mwana uyu havasi kutokwana pandiri vana vacho kuti ndiwabvumbamire nekuti ini ndiri kutotemwawo zvakatora kuti rwadza zvokuti kana kutaura chaiko kushama wedhi kutaura kuti nditaure kudai soka ndakabatikana nekuti inini wandotaura ndiri murooro ndina maiguru wacho mukadzi wanzvadzi yatete wangu saka inini zvakatondibata nekuti ndakati pamwe tapawo dambudziko titiwane kubatsirwa pambapo sezvo dzimwe dzenguva tikuswera nenzara izvezvi so hembe idzi ndedze 4 days tagara panapo hatina kana kumbobvira tachinja
tunotogeza totobva kuno kutonogezera pamwe pamba pamai wangu apa towana kuzorwa mafuta kuti tionekere sevanhu but munhu kumberi unosvika achitaura kudaro zvinhu zvinorwadza vanhu kana mune shungu tibatsirei nekutambura kwataita pamwe chete nevana vedu kwete kuzotaura mamwe mashoko asina kufanira kana maona chinhu chamaona chekuti chakanangana nezvinhu izvi zviri nani muuye kana kufona tobatsirana mune zvakanaka kutadzika kunowanikwa tibatsirewo mune zvakanaka tione kuti toitawo sei nevana nemhuri nekuti tiri kutodawo kurarama nevana nemhuri. Mukoma Enoki, ndimi munogara pamba panenge panotombobata network. Kana paine vada kukubatsirai zvisine nemuto wakamira sei, vanogona kuda kurefa kuti isakamboita dambudziko iri endai munobatsirwa naningi kana kuti inani ndinozvigona. Toda kunzwa kuti nhamba dzenyu dzamungakwanise kupa kuruzhinji rweZimbabwe mubatsirwe vape nhamba dzenyu nezita renyu rizere rachero. Alright, rega nditarise nhamba dzacho nekuti nemusoro asani ndadzibata zvangu irai nacho chiri nyowani. Okay. Ndidzo dzamanga muchinifonera nadzo? Ndidzodzo. Mirai ndidzitariso panapa. Alright. Ndidzo nhamba dzacho ridzi. Ndidzodzo. Nhamba dzangu inini i 078-491-2386 ndo nhamba dzangu dzamukoma Enoki. 078-491-2386 ndo nhamba dzangu idzodzo dza Enoki John. Zita renyu rizere rinonzi Enoki John. Enoki John. Ndatenda. Regai zvine zvichimbotaura nevakuru venzvimbo yekuno kuDragon tinzwa dambudziko iri rakasvika munzeve dzavo sei. Baba makadi? Tiripo makadiwe imi. Zita renyu rizere ndiani? Ini ndinoitwa Maria Gideon. Maria. VaMaria, dambudziko riri kusangana nemhuri iri pamusha pano rakasvikawo kwamuri sei? Kwandiri rakasvika rane kanguva kakati rebei. Ndichingoendawo ndichimbovapa mazano kuti kudai mafamba kuti tione sezvo zvichiri zvinhu zviri kuitika padzimba mbiri. Zvichida mukanonzwa zvamune manzwa moya mutitaura kana zvichida musha wose tione kuunganidza musha wose. Ndo masvikira ndinoita padambudziko irori padzimba idzodzi. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe yakatarisa iri kuona chirongwa chinechi ndeyekuti kuti mhuri ibatsirikane? Ndinotokumbira kumhuri yeZimbabwe kunzvimbo ino yeshamba yeRed Dragon tiwane rubatsiro kune vanokwanisa kubudisa chouviri kubatsira nemazano mamwe akasiyana siyana anokwanisa kuyamura dambudziko irori urwere hwakakura kudai. Ndinokumbira kumhuri yeZimbabwe yese kuti ikwanise kutibatsira kunyanyo dzimba mbiri idzodzi dzibatsirike. Ndinofunga kubva nezuro kuenda mashure meso aingotaura nemukwasha wavo naivo mhuri iyoyi kuti madi kuita izvi meita vachingoya vachititaurira kuti tanzi musadai. Saka tiri kungoona kuti zvinhu zvacho zviri kungoramba zvichingoitika. Saka tiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe yese kuti ngatibatsirewo nedambudziko irori uye nemazano mamwe avanga vanawo. Ndimi vakuru venzvimbo, mashura aya akamboitika here munharaunda ini? Munzvimbo muno hamusati mamboita kubva zvatagara muno. Kubva nguva yese tagara muno hatisati tamboona shura rakadaro rokuti pamusha panokandwa matombo, panorohwa vanhu nemunhu vasingaoni. Kana neni musi wekutanga vakatondidaidza kuti ndiende ipapo. Ndisina nguva yakati kuti imi matosvika panapa matotora nguva yakareba. Ingadai matombo akutokandiwa. Kuti rimwe racho ndakatogara nemudzimai wekwasha wehanzvadzi yava ndakagara naye padhuze. Rakatosvika padhuze nepandiri. Musi wechi2 rakatotema pamberi pangu pendandiri richiita seri riri kubva mumba. Zvinoita here baba sechikumbiro kuti pamunombosangana nevanhu zvichida vanenge vaungana kana kuti vaita sei moti nhai kana paine munhu akatadzirwa nemhuri yababa Peter
ngauye kwandiri tione kuti tomuripa here kana kuti akumbiro riregerero kuti dambudziko iri ripere muchikumbira kuvanhu vamunogara navo munharaunda ineyi. Izvozvo zvinogona kuita ndokutenge vanhu ivava vandiri kutaurira varidzi vepamusha apa pari kukandwa matombo nekurohwa kwevanhu vachiuya vachindipa maresults evanenge tati endai munotsvaga munzwe kuti chii chiri kuitika. Kana vadero tinogona kuenda kune vanhu tounganidza vanhu kuti uyai ungane tione kuti dambudziko riri pamusha apa riri kufamba sei uye riri kuuya sei. Aiwa, ndanga ndichiti pamunoita kana ingave misangano yamunoita imi sevakuru venharaunda, ngatiti pamwe wada kupiwa chibage vanhu kana kuti muda kutaurawo dzimwe nyaya dzinoitika, imimi moti muchikumbira makamirira mhuri iyi kuti kana paine munhu akatadzirwa nemhuri iyi ngaauyewo kwandiri tione kuti mhuri yavakumbira regero kana kuti yavaripa. Izvozvo tinogona kuzviita sekufamba kwazviri kuita zvichiramba zvichingitika tichatoita kuti patinoita ungano yatinokwanisa kunge taita totaura nenyaya yacho, then kana paine anenge aripo semunhu ini semutungamiriri ndinokwanisa kukumbira kuruzhinji rwavanhu vandinotungamirira kuti vonai zviri kuitika pamhuri kana paine akatadzirwa kana paine chinhu chinoita kuti kuive nechiitiko chakadai, tinokumbira kuti vanhu vauye kwandiri kana kuuya kune vandinoshanda navo makurukota angu votora mumwe wavo vouya kwandiri, ini ndogona kudaidza mhuri iyoyi inotambudzika iyoyi, togara pasi tokurukura tokumbirana kana ruregero rwacho. Aiwa, maita basa baba makadi baba. Aiwa, tiri makadiwa baba wangu. Hatisida kuti tidzokere kumashure zvizhinji zvakawanda zvataurwa tanzwa matangire akaita dambudziko, asi pane nyaya yandoda kuti tingoti clarifyei mbichana. Pamuri kufamba kana kuti pari kufambwa dambudziko iri richibatwa kumaprofita, hapasi kunyatsoti tijekera isusu zvimwe zvichinzi dambudziko ndere kwamakarora kana dambudziko riri kubva kumusha kwenyu. Imi muchinzwa nyaya iyi muri kunzwa kuti dambudziko iri riri kubva nekupi? Chandokwanisa kutaura ndechekuti ni dambudziko kuti ndinyatsoziva kuti dambudziko pariri kubva kwacho kunotaura kuti tinetsei, because vanotaura vacho vanotitaurei vakati wandei. Vamwe vanokuti imhepo dziri munzvimbo maugere, vamwe ndo vari kuvaidedzera kuti madambudziko munenge mine ngoziwo dzinenge dzakapondwa mumisha mamunenge mugere. Ndo dzimwe dzimhepo dzinozvikwanisa kuuya dzichikwanisa kutambudzai munzvimbo muno mamunenge muri. Saka nekusazivawo kuti semunhu womwana mudiki wekuti kana nango dziri mhepo kana dzingozi dzinenge dzakapondwa nevakuru vedu ati tisingaziviwo kuti zvakafamba sei, pamwe ingave nguva yehondo kana inga isiri nguva yehondo hapana chandinenge chikwanisa kuziva kuti ndiri mwana womudiki. Saka zvinhu zvinongopotora kuti mukufamba mumapostori mungoziva kuti munhu anotaura wakasvika pa uya anogona kukudza kuti pamwe kutoroiwa pamwe ndinhingi pamwe munhu asiriye. Zvinotokwanisa kutozivikanwa naivo vanhu vanenge vachikwanisa kunge vachitaura vanokwanisa kuona. Asi apo ndini kwandiri ndinoenda kutongochema ndikumbira rubatsiro chete kuti ndikwanise kubatsirwawo nhau iyi kuti ikwanise kundoraramisira ini nemhuri yangu pamba pangu ndikwanise kushanda. Yoziva pamba pacho chepo kuti ukwanise kupagara pasi kukwanisa kugarika. Musi uno kuti ndikwanise kusimuka pamba ipapo ndakatodirwa riri dhaga, ndakatorara mumba kutanga kutemerwa iri imba. Wakudirwa riri dhaga ndokupa ndakwanisa kudedzera utsano wangu wanga vari panext ya pamba pangu pamba pavo. Ivo ziti takangobatana dzimba dzakangobatana kuti pangu apa patsano apa. Saka matombo aingokandwa achingobva kupi maanobvawo kuti uzive kuti ari kukanda kuti ndiani hapana vanokwanisa kuziva. Aingokandwa kandwa matombo kuti akatangirana kuno kwatsano uku aigona kubva nemuchibage chiri apa yoenda uku. Wakaenda ikokuya anenge akubva nekuku, wakaenda uku akubva nekuku, akaenda apa anenge achibva nepa macho atobuda nemumba mwedhaka undoona kuti mwayo buda mumba sori mwayo kana panze ichitotema kana vanhu varipo. Saka zvakutondikachamadzawo kusaziva kuti ndotangirawo papi, ndakutokumbira rubatsiro pane vanokwanisa kubatsira kudai vanokwanisa kundibatsirawo dambudziko iri. Zvoti kana mhuri kutanga kuvhurwa kwaitwa zvikoro chaiko chaiko haisati yarimbosvika kana musiwo wechikoro. Zvoti kana vana pamwe zvakachekwa mumabhuku echikoro nedambudziko iroro kuti handisina pekuti ndotangira kuziva
ndiri munhu atopererwa ndapakati nepakati kwakutongodo vanokwanisa rubatsiro vanokwanisa kundibatsirawo ndikwanoonawo mazano ekuti ndikwanise kuraramisanawo nemhuri mune zvakanaka pasina mapoto kana kudzinganisana kuri kuitwawo. Ipapa pamba patezvera pandigere ndakutoterwa nekuno kwacho ndikandirwa kutingana nematombo acho. Saka munhu anenge ari pamba pake anenge akutadza kuziva kuti chii chakuitika kuti ndichaziva kuti mhepo dziri kusimuka dzikanangana nekupe kuti dai ndiri kunzi ndakaromba dai zviri kunzi zvakanangana neni hazvingazvikwanisa kubatawo vandisina rudzi naye asi zvinhu zvakungobatanidza kuti wakutadza kutoziva kuti zviri kubva nepapi chaipo. Ndosaka ininiwo zvangu ngatimboisai nyaya yekuromba pasaidi. Ndosaka ndiri kuti zvichidaka mukugarisana kwamunoita imimi ndo pamakatadzirana sekutaura kwandambenge ndichiita naadzimai venyu kuti zvichida unogona kunge wakatadzira munhu zvakati unofamba kauko kwatinonotandara unogona kunge wakatadzira munhu usingazivi kuti chi ayo zvandiri kutaura kana kuti zvandiri kuita ndiri kutadzira munhu because zvekuromba sekutaura kwaita mukoma Enoki aroti achitarisa upenyu hwenyu mimi natsano yenyu hapana kana chinonzi munhu ari kuita mari nekuti akaromba. Zvichida hapana here munhu wamakatadzirawo ari munharaunda inei mukutaura kana nemukuita? Chandokwanisa kutaura pamhuri yeZimbabwe ndechekuti zvinogona kudaro ndogona ndakatadzira munhu ndisisazivewo ndakatadzira munhu kana munhu asingazvikwanisa ndiyeuchidza kuti ndakatadzira munhu kana ndakamutadzira ozi zvinhu zvinhu zvakaitika pamwe usingatoziva kuti uri kutotadza ozi uri munhu wenyamaka mukutaura munosiyana munhu munodya sauti. Vezi tiri vanhu vanodhakwa mumabhawa mutoona kudhakwa unogona kutuka kana munhu kana kutadza kutuka munhu kana mumwe munhu ungokumaka kana kungokuvenga usingatoziva kuti zvinhu zvinenge zvakamirawo sei. Ndo zvinhu zvandikwanisa kutaura panhau yekutadzirana kwamuri kuedza kutaura. Ngatiti munhu iyeye mamuona kana kuti mazomuziva mapiwa mukana wokutaura naye chamungade kumuudza ndechekuti chii? Kana achida kuripiwa kana mhosva dzedu takatadzirana tirikwanisa kuti tiripane tirisewo musoro pamwe chete nebhuru rangu tiona munhu ndakamutadzira nenzira dzakati otiudza kuti kunditadzira kwandakaita ndoda kuti mundipowo zvakati kana kuti mondiitirawo chakati pakutadza kwaunenge wakandiitira because munhu unenge usaziva kuti izvi zvinenge zvichiitika mubadunhu. Aiwa, muri yeZimbabwe marinzwa dambudziko riri kusangana nemhuri kuno kuRed Dragon padhuze neShamba Town. Chinangwa chatiri kubuditsira chirongwa chine ndechekuti mhuri yatambura, mhuri iri kuda rubatsiro. Nhamba madzinzwa dzataurwa naEnoki, nhamba taakudzisawo zvakare pascreen kuti kana paine vanoziva vanobatsira vabatsire mhuri. Kana iwewe uchikwanisa kubatsira mhuri unokwanisa kufonera mukoma Enoki. Sekutaura kwandaita kuti nhamba tikuisa pascreen ndo dziri kubuda idzodzidzi. Batsirai mhuri. Rimwe dambudziko rasangana nemhuri nderekuti vanhu vari kuuya kuzobatsira vari kuda mari yakawanda, vari kuda mombe, asi mhuri iyi havasi kukwanisa kuenda kubasa kuti vashandire mhuri yavo mari yekuti vazokwanisa kutenga mombe kana kuripa mombe kune munhu anenge avabatsira. Ipapo havasi kukwanisa. Chikumbiro chavo chikuru ndechekuti kana paine munhu anokwanisa kuvabatsirawo pasinawo muripo wakanyanyisa semuripo uri kutaurwa nevamwe vari kuuya kuzovabatsira, aiwa ngaafonere mhuri ibatsirikane. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa. Kwanhasi tomirira pano.